Makadise ko. Ndibwino kaya muli bwanji. Tiri kwetu sirese basa uno. Alhamdulillah. Anditi. Sure. Vari kuyera vazukuru kuzobatsirwa. Vazukuru arubwera. Ya achuluka. Ya achuluka zukuru afika. Anditi. Tiri kuona nhasi kuti tine nyaya yemudzimai ari mudare. Nyaya yakamira sei sekuru? Mai uyu wabwera kuno. Wakauya kuno kumai uyu. Ndi chinangwa chake ndichakuti akalolewa nemurume wake wagala makole. Mbereko hapana. Yeti na problem yajekwa zonse sozi chimushupa mchibereko chake. Ndi auya kuno kachapola mbereko yashupa. Ndikati aiwa mbereka amuna kushupika mbereko munayo wani munuko no bereka mandazo amunodira Allah kana uchikutenderai. Okay. So munofana kuziva kuti chinodiwa chi. Ndi akataka kuti vazhinji vakundiuza kuti ndina masale vamwe kuti ndina jekwa ndafamba kwakawanda stereki. Ndiye ndikati aiwa zvose zimene zokutaura nyaya yako na basa asi chini chikuru kupa munhu mishonga kupole. Yeti ndiye mai uyu ndakampa mishonga ndiye akadya mishonga kudya mishonga so ndiye akazouya akati sekuru ndinenge handisikunzwisisa ndikuratidza kuti ndinenge mazuva yangu yachinja. Ndikati right ko vakakuza masale vai vari kuti siticheka masale pese pese isu aticheke masale. Ndiye akati handisikusira ndikatola iti timboverenga 1 yeti ndi nawe yatakaita pana mai uyu kubvisa zvirwere zviri mudumbu kugeza system yemuchibereko. Ndi mai uyu wagala nemurume wake so apa ndiye wauya kwatiri auya achitaura kuti ndane pakati isusu timati pakati kwatu yeti kandi chiti pakati kulova kuti ane pamuwiri yeti ndi chinhu chandakaziva ndi mishonga uyu ndamupa okugeza chibereko neokuuchika. Saka mai vamaona vazukuru vari kuuya kaindi nakaindi. Saka panapa pandinonambira chipatara dhokotera kana wagara muchipatara kunouya vanhu vese vaasima weBP zvirwere. Saka mai wauya uyu ndiwekuuchike wamimba. So alhamdulillah nongoti jazakallah Allah nokuti ane numbu yake nemurume wake akazita kumbawo. Saka auya ukuzotaura kuti zvangachita ndandichisekewa chiseko chanyika. Kuti aubereke kakangotsuka mahalaka kangomwaka eti mwamvera. Saka kusekewa kunorwadza etika. Saka musikana uyu achapola ari kuita basa koma musikana uyu kugarira kutukiwa kuti aubereke even mumuri anatete munowaziva azoziza murume eti kugara nengoma pana basiite. Saka musikana uyu akuya kuzozvipupulira mimba wabasirika eti ndosaka ndataura kuti zvibotolo izvi hazina kugarira wani chinhu. Zvibotolo zvakasiyana siyana. Chibotolo choka china zita racheni, chibotolo chega chine basa racheni. Saka mkazi uyu anokuuza yega atiti achapola angazitafanga kuzurwa chifuwa eti asi iye ndiye ataurega kuti kutukiwa kwakamira sei nekushaya mbereko. Alhamdulillah. Anditi rekaitiri vantu makadi hanzi makamanzwa nekutukwa. Takadanzwa nekutukwa chacho chijairira. Anditi ora ngatidzokere kumashure. Mani makore mangani mane murume mawanikwa? 5 years. 5 years. Pamuviri pachiramba kubata. Panga pachiramba zvachose. Ngatitaure kubva varorwa pachiramba kubata. Tinoziva kuti munhu anobvisa bhutsu kuti regai ndimboona kuti dambudziko iri rangu rakamira sei. Makaenda kupi nekupi zvenyu musingataure nemazita ende maisvika ikoko vaisi kuti chirwere kana dambudziko raminaro makaroiona? Vanhu vangasingati makaroiwa. Munhu anenge achingoti zviri panyama yenyu, munhu anenge asingadi kubudira pachena sezvo pamwe munhu anenge achiona kuti uri kunyanya kubatikana stereki. Nekuti zvinhu zvaingo ndikazvifunga ndaibatikana bosi ndanga ndatenderera ndaanzwa. Ndaienda kumachechi ikoko kumamishongawo tichiedza pese asi hapana chaibuda kuchekwa nekuchekwa. Womboti mune masare woenda woteedzera wochekwa. Paunodzokera futi uchifunga kuti wapa neimwe stage anokudza futi kuti ngatitange rakabuda zverimwe. Unodzwa mazita nemazita mamwe anenge asingaziva semunhu anenge asingazivi manje unodini unodzokorodza. Ndozvandaita tichitendera gore rekutanga zvinenge zvichiti zvakapfa vamwe hama dzichiri kukutorawo zviri nani. Pozoti rechitu rechidira kuti sezvo pasina iwe pavadi avo mboenda kumusha
vanogara nevamwe vabatsirane. Kana kuchizenge kwabudawo zviri nani kumusha koko murume acho achikuona ikoko mozodzoka unokwarara. Semunhu anenge asina option ka unenge uchidawo zvepamba apa nemwe wako wanenge wakavinga unotongoti rigendende kuti mumusha ikoko unotongoenda. Still kumusha ikoko hakugaro pasi unenge uchingofamba pano machechi vakasiyana siyana. Dzamara mumwe umusiwo haonekwa wakatovaraiwa ndokubhandanzwa zvekwasekuru nemwe wakatsanangurirawo. Semunhu angangori pakuedza everyday nongoramba uchingoedza nongoti meno zvekwasekuru izvi maitaura nyaya dzekuti chii pakazonzi nemumwe wako imbotrayawo. Pane mukanga tiri kurwisi mumusha pandandainzi ndiende ndinogara. Murume anomboya chikuona ikoko aiuya zvake aiuya hake apo neapo tiri kurwisi paya umwe atsanangura asikana ndakabatsirwawo dambudziko rangu rakati. Semunhu anenge ari pakutsvaga everyday ka unotongotiyawo nzeve ikoko kutaura vanhu. Ndakati kwani makaendawo kupi asikana tiudzeiwo ka munongoti nyeurirawo. Ndopai pakanditsanangura ndakaenda kwasekuru chakati asi vari kupi Kwarara. Inditi Kwarara zveko ndakabva Kwarara asikana takatenderera hapana patisina pamwe nekwangu kuno kumusha zviri nani. Kumusha ndekupi kwaRoy kwaGutu. Okay. Auya akati zvamune motoita mune motonyepera kurwara asikana motodzokera zvekuwarara ndokupai madirection kuitira kuti muende kupi kwasekuru. Ndokudzoka kwandakabva ndaita gore rino richitanga January. Mane vepadhuze vakambopopota mudzosere kuno chichi hapana production iri kubuda sezvo unenge ragore 5k. Ndokuzoti ndokuya kwasekuru ndokutanga sekuru ndokunditsanangurira mafambiro zvinoita ndokutedzerawo nemo sekudzoka nendaita ndokuzoti February March ngatimbodzokere kwasekuru nandichazvinzwisisi ndokudzoka kwaya sekuru indiri kuona kudai asi mazuva ati chovhei pasina chandati ndadii ndaona mazuva afamba. Sekuru vakati aiwa ndizvozvo ngatimbomira tione futi kuti unodzokorodza ine zvekujamba kuda kuti ita kutasira pamiri semunhu anenge asina kana kumbobvira akambojamba kazvezvi unoita kuti pamwe kwatokurwarawo ndakutorwara ndokuti March ndikati sekuru zvakutoda chipatara. Sekuru vakati unobvumidzwa kuenda zvakaunoda. Ndabva ndaenda kuchipatara zveshuwa hauzvitendi semunhu anenge agara nguva yakareba uchishungurudzika ka unomboti pamwe ndakutorwara pamwe ndizvozvo ere zvakungobuda izvi mafibroids kudii ndokudzokorodza futi kuuya kwasekuru ndikavatsanangura. Sekuru vakatinyirira nguva nezveshuwa zvakabva zvabuda chaizvo. Kuchipatara vakasoti chimaenda masvika kuchipatara manje mwedzi wokutanga ndakuenda semunhu anga asina kakutenda kaike munhu agara ma 5 years ungochingori nedhauti handina ndizvitendi ndinenge ndikurwara. Mwedzi wechitu ndopandakati chirega ndiende kuchipatara ndokusvika zveshuwa ndokutestwa pindai wakajamba mwedzi wokutanga wakasirisa kuuya mongozama nesi wakasirisa kuuya waziva sei. Ndikati ndikudawo kutoziva ndaenda kuzvipatara mahospital ndokuzonzi mupei pregnant test ichindopinda mwe vakati zveshuwa uya urare pambedha kutarisa zveshuwa chiri pasi chiri diki zvekunzi diki zvinongo usingachazvinzwi chaunenge wakuonzwa chete chekunzwa handita sei wachitakura hauzvitendi asi murodhi mese unenge uchingosvunga zveshuwa aiwa ndozozvona hakudai 3 4 dzamarana nhasi tiri kutochovha. Saka murume muchimuudza akatiwochi akazvigamuchira sei? Munhu asina kukasira kuzvigamuchira semunhu anenge ambogara nguva yakareba muchimbotiwo pamakore kumashure muchimboti pamwe zvinezvi munomboziva mazuva anombochinja kaye madzimai omboti 28 omboti 26 obati pamwe ungochinja kumazuva ungomhanyira ungofara zvemahara musadisure muchiti nyangadza nenyaya 1 mumba muno. Ise munhu anenge anetarisiro pamusoro ka iwe unenge uchingofunga kuti ndizvo chete. Pandakazonyatsa kumuratidza kuti zveshuwa anariza kuti chibhuku chandadhindirwa ichi nanesi kunzi munayo zveshuwa kana muchidaendai kwamunoda muchinje zvipatara akanzwa kufara. Sei kana mimba ikatanga kushayikwa mumba mukadzi akasabata pamuviri dambudziko rinopota hongu zvenyu problem yanga yekuside kwenyu sei tichimhanyira kuti mukadzi ndione dambudziko tisina kuona kuti inini baba ndogona kungewo ndisina kusimba? Izvozvo ndinongoona sekuti sometimes murume anogona kunge ane kamwe kusvigamuchira kuti mwoyo wangu ndogona kutumbwa diasta time handika but vamwe manje vemufamily senini mwangu murume ilast born
saka mahopes acho anga atogara ari pamusoro but vanhu havana kuzvinzwisa kuti vanhu kuti vatorana vakatorana pasina chii pamuviri but kuti tigare tese hapana kuti kudi kana kutizira kutongoroorana chaizvo chaizvo ehe saka vanhu ngotasira kuti mafamily members esana mushongoti gore zvakatopera mukadzi wanenge ina nhasi uchingobvunzwa mai kwakanaka kumba uku nokuti kwakanaka kweunongochizive zveshona icho yakubvirwa ngoti kwakanaka kumba uku semanozonzwa mashoko akunyatsokuuya chaizvo chaizvo akakunanga anenge auya achinzi mashoko anenge achivati iko kumba kwake kunokuenda uku everyday iko kusina production yachiuya nadzo zvake kuno kune ndakabereka handiti ndine mujaya akafanana naye atokura wake mukadzi akundipei saka zvinhu zvine zvichingokubata everyday pazvinozoitika ka unongone shoko yekuti chokwadi mwakunyika regai ndibomira kumbovaudza vana amai paunozoona mazuva nekuti ndakanga ndiri kumusha patakauya ndakazobatsirika kuno handina kuenda kukunana amai ndakatanga kugara kumba kwangu saka pawakazoudzwa mwana wo manje vakamuremera akati amai rega ndinovasvitsa shoko iri nendandamboti chimbomira pamwe 2 months ndamhanyisako kana zvisiri izvo kana ndakurwara 3 months ndikati amai ndakunovaudza machienda unovaudza apa aiwa handichatyi unoona expression yekumeso kuti vachiudzwa amai kavanoti vakuda kundibraiba manje asi ndo zvinhu zvinenge zvitongoripo handiti saka kuna sekuru muda kutochi kuna sekuru ndinoda kuvatenda handizivi zvangu handingakwanisi kuvapa zvese zvandinazvo handizivi ndovapei asi ndinoda kuvatenda nemwoyo wangu wese ndichaona sekuru kuti ndinovaitira handishayi semunhu ndanga ndagara nguva yakareba ka handishayi handikundikani ipapo ndinomira netsoka dzangu nekuti ndanga ndatambudzika everyday unongochingotema asi mangwana unongomuka wakanyarara saka musa unozenge usingachatema wawo mufaro everyday kana unongochingona vanhu vachingosodera neduze neungoti ndimi naye nezuro maimbo ndishungurudza nhasi makuti atektek neni zvadii asi utingoziva zvakoti paripo zvangu pandakatsika sekuru ndinoda kuvatenda chaizvo nemwoyo wangu wese advice yamungade kupa mumwe akaendeswa kumusha atedza kubata pamuviri uyo zvakare ari kutukwana natete namwene ndeyekuti yandingada kumupa ndeyekuti ngaasaduse hope inguva zvaingati kupesana kwamune muchiita nechi nerubatsiro runozoya sometimes wata sei wavarayirwa usisina hope ndo paunozoita sei paunozosangana nayo sei papapa pamwe arongopesana nasekuru pamwe nguva yese vanga vangoripa vachingobatsira vana ini ndingoriko ndingoshungurudzika sinasina ndasangana naye akanga abatsirwawo nawo kana naye avaziva kuvaziva kwangu kwakaita kuti zvinhu zvangu zvifambe zvakadii zvakanaka nguva ichiripo handiti aiwa tinotenda sekuru tanzwa muzukuru wenyu achitaura asi pane mubvunzo wandoda kuti nditange nekukubvunzira zvakare ndamubvunza chinomboita kuti mumba mukaita dambudziko rekuti muri kushayikwa mbereko tese isusu varume nehama tinomhanyira kuti mukadzi ndiye ane dambudziko zvino pfungwa iyoyo inobva kupiwe pfungwa iyi kazhinji inobva kuna amai akabereka murume amai akabereka murume kazhinji chinhu chandakaziza vanoona murola pakauya pamusha ana mbuya vanomuita mwana wavo wekutonga asingamuise pakumutonga kuti amubasire saka ana ambuya ngavaregerere valola handitika system yenyoka inogona imwe kunonoko kutambira mbereko so ivo vanenge vatesaka vekuti atidi mona wezopeza ufu kuti takamubvisira mari yetika saka zvinozonyasisa ndezvokuti unenge wakamutuka munhu uyo uchiti abereke sakafanana suno mwana wabata mimba vazisvaga vari 2 yete so unonyalira kupi iwo wakataura kuti kangomwe akaite kugara nako makakazosira kumusha nekushupika asvaga awana mbereko saka dambudziko riri kuna ana ambuya ndatadza kuziva kuti ndoita sei nekuti nyaya yakavira kare ana ambuya aregererai valoola vana akafanana nemwana wavo atete regererai valoola nekuti atete ndiwo anoziva kuti mai mwana abereke musikana ingomwa asi bhuti wake arimo mumba so tinongoti alhamdulillah zvinhu zvinongowanika mukurarama kwavanhu atema asi chandoziva mukawana mwana wenyu yaita dambudziko fambai naye unga kumaprofita unga kunganga unga kwadokta yeti system yemunhu inobva kune vanobasira ndosaka Allah vakasika zvese izvozvo kuti mishini iite zvinhu zvokuti vanhu vabasire isusu tunoti kana munhu ane dambudziko rakadaro
ndosaka ndakuudzai kutaura kuite kuti kunongeza akuite asi ambuya akataura akati murora ingoma ati akaya kuno kwene yachapolereka ngomuti wakanzi pane mubereki ari kukuloya uyu mwana anobuda achiti ndamai amweyo mulume so paanozoita mubereko avazotarisana yeti amai vangotaura pamuromo chete kuti ingomwe asi nemashoko iwayo anobaita kuti zvinhu pagadzirike uloyi saka nongoti tinofanira kuregererana nokuti Mwari vakatitsika kuti tichikanganirana zitazo saka ndongoti muzukuru wangu kana pakabuda mashoko akaipa kuna ambuya vake atete vake ngavaregerere chaaiswaga chinhu wani aiswaga chabuda ichi yeti zokuti ataure zvakawanda wanda nezvakaitika ndongoti alhamdulillah muzukuru wangu ngaregererezesa saka chikuru ndechekuti vanhu tiri kushupika kunongezana kuti ngoma inozikanwa munogona kutaura zvasinoita uchiti uyu ndiye ngoma achibuda anonolora waita mwana wenyu mosala naye mbereko hapana makauza uyu ngoma asi ngoma masala naye mupi saka chinhu chakakosha ndechekuti amai mukaona vana shaya mbereko ari tuwangolorana takurai mese noti ndimi amai takurai vese mufambe nawo musvage chidambudziko ende mwana kana vachigara vari tu vanodya mushonga umwe chete mukomana anodya mushonga wekudziisa miri wake mukazi wachidya mushonga wekuti chibereko chake chitambire pawo zvinhu zvafana ndo zvazvinoita patitaza zvikonzero zvakawanda zvingaite kuti madzimai asabate pamuviri zvakamira sei zvikonzero zvinowanza kuitika one kune chiproblem inonzi jekwa ikanona kulapiwa jekwa inopa dambudziko two kune yanonzi masare masare anowanika kuvarume anowanika kuvakadzi saka zvinhu izvozvo zvine mushonga wazene ndosaka ndataura kuti masare tinawo mushonga wajekwa masare ari kuvarume kana ari kuvarume tinotora mukomana kana achida kusunga tambo katambo so tinosunga katambo topa 3 days kana kasina kutinginika kuti kadone tinotora reza topedzisa totora mushonga tonama ndiyo kuti ati sare rapera so kana kuitasa kune madzimai anoziva kuna mbuya vanotarisa masare ndotoda pamushonga futi kuti iwo anongoziva kuti mushonga wamasare una problem ungotora mushonga wamasare kuti iwoyo anotora undocheka masare riye onama wotarisa futi sare rapera nokuti sare rikarika kuita mai anogona kuti time yekuti vari kutambira power nguva yekuperiod sare riye rinosviba zvese handiti so hapaina mubereko inobatika maonaka ndiyo dambudziko remadzimai kuti chinotambira chobva charasatu handiti saka iwo kutarisa kuti tiri kuvindika hachivindiki handiti maona saka sare madzimai riri pakawanda handiti rimwe rinotambira mwana waye achisvika 6 months robva ragarira mwana wafa so mwana akatanga kufa radambudziko kuti mugadziresi sare rakadaro nokuti rinenge chingoti kangovindika nekugarira kufira futi mwana ndiye masare yakasiyana titi saka achapora anoziva kuti izvi aziite izvi zvinoita uyu mushonga unorapa sare uyu mushonga unoita sakati kwete kuti tingotaura zvinhu zvisingaiti tikutaura zvinhu zvinoitika nekurarama kwake ndiyo matambudziko ari mumadzimai handiti aiwa tinotenda vasekuru tanzwa uchapupu tinoimba kuti vazukuru vamwe vari kuteerera vari kusangana nematambudziko evaya especially ekushaya mubereko nekuti pamwe ndakangobatsirwa mwana anobva ashaya vaziva kokuenda tinotenda